Oh yes. Right, ayo. Nasi ndamboti ndimbokutaudzai. Inini semutauriri wenyu kutaura. Aiwa, mazuva anaya tiri kufamba nevari kufamba. Nevari kukakata. Tiri kukakata nawo. Timu rangu makomedi isati kutombomira. But zvinoitika manje muno muZimbabwe munomuka. Zvinhu zvese zvine season. Haungamboti iwe season yekuita ma-election. Ndo season yaunongoda kufamba uchiridza mabhendi iwe. Zvezvireva kuti ufa kuti wange uchitoridzira vanhu musangano. Either musangano upi kana musangano but iwe unongofa wange uchitozoti hazvo zvezvo zvandiri kuita ndikuridzira mahara. Saka ndo zvaizvizvi. The same nemavhidhiyo atechikanda tichita sei. Tichita zvinotibhadhara there and there. Boza wafa kupesa neweather. Weather muZimbabwe wotoziva kuti June, July inguva yekukohwa cotton. Iyo ndo paunongoida kuchidzvara ipapo. Paunoida kudzvara cotton June, July awarasika. June, July asi mwedzi wekudzvara cotton. Inguva yekutokohwa kusvikira naAugust. Saka wadzvara cotton muAugust uri kupesa neweather. Saka ndo zvaizvizvi. Mukaona tichikanda mavhidhiyo vanhu vanenge vachikambena vanenge vachiita sei achiita sei. Aiwa. Ndo season yacho. Vamwe vatorara nenzara. Nyaya yekuti vanenge vachiita izvi zvepolitics izvi. Zvikazodai aiwa munhu wese anofanira kutoita zviri kuenderana neside rake. Side rako ndo rakakosha. Zvinoita kuti urarame nemhuri yako ndo zvakakosha. Nekusapota munhu unenge uchida iwewe ndo zvakakosha. Usasapota andoda inini. Ina anofanira kusapota futi waunoda iwewe. Right panapa pamba pa brothers panapa. Ndada kutongocheka ngoti vanhu vakazopedza sei. Saka ndo nyaya hombe. Haya musanyanyoti aiwa mavhidhiyo. Mavhidhiyo aperi. Blaza hapo. Mavhidhiyo aperi. Kachongwe kushata sekugukwe. Tikuabikira poto hombe. Capital Studios Machongwe Entertainment. Tiri isusu ita zvinhu zvinokubhadhara. Ita zvinhu zvinokubhadhara. Chinonzi vafanzi vatsigiri mafanzi. Saka iwe ukatoona kuti nini kutengesa hova hunondibhadhara. Usatasira kuti vanhu vachazoti kuti udii. Vanhu vachatotaura but iwe uchiziva kuti ndozotoita sadza mudheni. Saka mazuva anaya tiri izvezvi ndotomanyira kukampeni. Because campaigning team tisu. Kumhanya nawo ana Mudhara Kosiruzi Kadoma. Mudhara Kosiruzi, Mudhara Fani Piri, Mudhara Nduna, Mudhara Webisa Shamu, Mudhara Farai Fadzo, Last Farai, Vesa, vanhu vatinavo, Chegutu Kadoma, wese hatina kuti uyu kana kuti ane purple kana kuti ane green. Wosirwa nevanhu. Yes. Vanhu vedu. So, ita zvinhu zvokubhadhara. Zvikati uya vakuru vachiti zvakati, kwauya uyu achiti zvakati. Usati ini ndiro wanhingi. Boza vanhu vese muZimbabwe vanhu vedu. Chakakosha pazvinhu zvese zvaivhoti yako. Kazva pauvhotera. Vanhu vese madhirama vavovhota. Vanhu vese kuimba anofanira kuvhota. Vanhu vese ngatoti munhu wese anofanira kungovhota. Enda unoitei kana unoitei. Munhu wese anofanira kuita zvovhota. Anofanira kutovhota. Boza mubvira muvhota imomo ndotirobva kuma-news stands. Mubvira muvhota imomo ndo munotoita kuti uzonzi vakachongwa nestand. Vatokatara. Tinoenda takaenda. Saka rekedza ndipinde mumota. Shapa list.